Ngati nyarare yuko. Tikakubata uchitaura huko atizotsamwirana. Handisi. Sero usiri kwenze mutoro chizenzero pano. Ndoda kutsara chokwadi pamberi pa headman chigodora. Totora chokwadi pamberi pa headman padare ra headman chigodora. Kwete manyepo. Kweto manyepo. Maringa nditungamirira. Maringa nditungamirira. Kare anyi pasi mpuwe nguwa ino. Munati dai dzisaya nadogo. Sorry muhocho hai. Une kauri. Munei. Sikuzwa mushemiri. Akanozwa mushacho madini kutaura imi. Awa ndiwo ane evidence, ane proof. But is that any agobit? Taura yimbuya, taura. Pamsoro hii ndakamirira nyaya yangu ye 100 yangu Isaac Gopito. Wakanyengerwa Mukadzi ngaakomana airi echabodo na bingandadi. Saka tazobvunzise mwana wakataura kuti ndakanyengwa ndiana chabodo na onini na Joshua. Ndiyo nyaya iri kutishungurudza mukati mwemusha wedu. Ai nyenga kupfimba. Kutonyenga kuita bonde. Chabodo nani? Na bingandadi. Chidumba ona na chabodo. Mwana nyachari andwari apa. Murora uri pana. Agonutsanangura ere. Unotsanangura unogona. Kwa kuri kutaura basi kuti tizi zvezikana. Bible titaura naye mwana ingai kuti siruke kumafuta. Manyara resara omaini. Unanzani sara? Rutendo. Ha? Rutendo. Rutendo ani? Rutendo kwembe. Kwembe ya manyara remeni. Rutendo tipe tizwe ndo akanyemwa ngarumairi. Rakachimboite zvokuti tanga ndiye. Katanga ndi chabodo. Chabodo. Chabodo ndo upi apa? Ngari orapo ndo bunini. Ndio wakatanga. Angivura nimesomoni ku baba. Atinombotara edu nemukadzi. Amungati gare pasu. Chamona enyakutaura chabodo. Ati chabodo red wakatanga chabodo chichakaitika wakakupfimba ere kana zvakadidi. Chabodo manje zvakaita manje watanga ndiratidze mapono. Chabodo andiratidze mapono. Echino ndibata bate pai mburukwa mangu. Chabodo. Ari bata mburukwa mangu. Akubva darika vhani nekupi kubasa kwake. Akubva basa kwake. Kovha ndini. Kovha ndini vati ametoona zvitaona mufoni zvanhanyengana zve. Mufoni. Ovha ndinyenga kupi kudondo kai kakawanda. Mumba kairi. Chabodo chindinacho. Chabodo. Okay. Chabodo wai munyenga kakawanda kurwisima ipuendi. Para chakandi. Waindonaki wako ngekundomunyenga. Wanga ndonaki wandimi kundomunyenga mahara basi. Saka kumba matu akapinda kairi. Amuna murume ere. Ndinaye. Waipinda sei mwene murume? Waipinda anamba yamsasara ushisha kwa waipinda. Waipinda babasimo. Arimo. Sei, aipinda babarimo sei. Uraita tutombotara nawe. Waipinda mumba sei mwina baba angarimo. Waita munga makusenseni kotopindemo. Babarimo. Anga asingazwere kuti murupinde munhu. Anga akarara. Asanga muzodoro. Anga amwe doro. Pinga wakabenga. Umwacho ndiani? Ndi Fred. Fred wakadi makanyengana kangani? Fred uyu. Vakasvika ndugadzire darangu remaplate. Ndugadzire darangu remaplate. Azamba tombe chi muriwo. Ovandi ve muriwo. Takudzika kwere pa gabu paya daiso. Panzira nenda pa kwake udaiso. Ovandi amba todini. Ndopa manyu vandi pamaonye naya. Nemakere tisata svike vato ninyengere papa.
Wakamunyenga kamukasi. Tiri kuenda kwake. Oh. Alright. Makazosvika ere kumba kwacho? Anosvika bakandisara uri mubani muno. Unozoonekwa nemuroora wangu. Koma onyeni acho makapiwa. Ndakapiwa. Maonyeni basi. Wakandipa maonyeni. Nemakerotsi. Nemuriwo. Zvandakainazvo pamba. Ndo zvamakandonyengerwa basi izvozvo. Kumba akauyawo. Waipinda ere mumba? Ani? Iye nawo fresh. Waipinda, wakapinda. Wakapinda kangani? Wakapinda kamwe pakandimanike Waimumanika ngei? Waindimanika nemabhakiti ake. Mabhakiti chiro chidozvi bhakiti. Ngatinyararei. Kana takutaura baba ngasara takadai bore. Ngatimzemese kudai. Buzi dzakaita. Aonekwa ndi mainengana muchionekwa. Isero kupase penzi mutende zvenzara pano. Ndoda kusara chokwadi pambe pada red minjikodora. Ndoda chokwadi pada upadare red minjikodora. Daidzirai. Ndoda kusara chokwadi pambe pada red minjikodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Bari nganitungamirire. Bari nganitungamirire. Ndara nyipasi munati muchidaidzire. Auchadaidzisa zvake. Muchidaidzira. Ndimunazuka mani? Ini Joshua Chabuda. Chabodo. Daidzirai amwadozva. Daidzisa chaizvo. Zvemwaita muchidaidze mukadzi. Ndimi makaenda nefoni nemapono. Zvefoni nemapono zvari kusanangura ini anizvizivi. Chemunoziya. Chinoziya ngechekuti isu takangotaurirana naye ngemuromo kwete ngefoni nemapono. Alright. Makataurirana kuti tingatidanane tikadanana. Mukazodini? Ndokuchizoenda kwese kwetaina zvimumba mwake marutakuti ndakapinde mumba macho murume wacho arimo anizvizivi. Asi kunyenga makanyenga. Hongu. Mainyenga mukadzi. Ndakaita kairi basi. Kairi. Mainyenga mamusikazvizera kuti une murume wake. Aizviziya. Saka mainyenga sedai ari wenyu mukadzi wakanyengwa mainakirwa. Amuna mukadzi ere? Tinaye. Mukadzi wacho asisina buri ere zvomwaende konyenga. Rakavharika. Unaro. Saka makadudanya kofevhera awo maningi kupfurere mukadzi wenyu unogara naye. Right. Pamusoro baba. Imwe baba ndoda kuziya kuti chakanyanya kushote pane mukadzi wenyu kusvika pane mukadzi uyo chini. Chaizoti une wakareba wena. Ndikukumbira kuda kuziya chaizvo kuti chakanyanya kushote pamukadzi wenyu chini kuti muende pane mukadzi uyo. Hapana. Asi right pemakazozwa mukadzi uyo makazwa zvakasiyana ere newenyu? Unopinda unaka ngopi? Unopinda unaka ngopi? Ndizvo vakafanana. Vakafanana chachazo. Asi waipinda usimudzira ndiani? Taureka ni mudzanyarira baba. Waipinda usimudzira ndiani? Ndazvo zvakafanana. Saka munganyengera munhu maonyenzi shuwa. Ndodoro. Zvedoro zvemurume wake mubvunze murume wacho uri pano kuti uri pano. Kuti ndini ndakambomupe mari yedoro here kana ndakamomutengere doro here. Handina. Mimi pamakamunyenga pemuroti makanyenga kairi. Makamupe. Ndakamupe mari. Mari. Ndakamupe $5 ndozomupe $3. Kuita $8. Kwa kuti muine hosha kunyengera munhu $8. Manasi ndo zvirori. Aisviki $8 yataureva. Chibonyerera chapuwa ngora. Baba. Munokone nyari. Baba mpemera nemukadzi mwaye makadzirira. Mwaye mine makondo. Oh. Wakasina makondo mba. Waita 5 basi. Sawa ndio, waita 5. Ngakashatsi makondo mba. Fire. Waita 5 ngakashatsi makondo. Nyarara ingwa koma nyarara. Nyararapo. Zvitakuya pakababa imwe. Yenyi mimi yanakeni. Mukadzi utaura kuti ine ndakanyengwe fair. Pasina kondo. Imwe muri ndakanyenga nekondo. Manje muchaibudisa mare muri kwende kotestwa. Kunoita basa kufana amwe hosha. Endi mapurisa aka munhu uyu nyasa kumuchengetedza. Unotizo.
Angati mbazorodza ngati mende pana mwasha nemanza akati tukire ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare raheadman Chigodora. Kwete manyepo. Kwete manyepo. Mwari nganditungamirire. Mwari nganditungamirire. Gare anyi pasi mese. Tipediswe baba. Mai makanyenga kangani? Kamwe chete. Kamwe chete. Makanyengere. Ndakatobatwawo nemiedzo ipa. Aiwa, kati makanyengere iyi. Ndingazivi mhepo yakafamba seipa. Kana Mukadzi. Ndakavapa maonyeni nemadomasi nemuriyo. Kunyengera mukadzi womunhu kumpe madomasi nemaonyeni. Miedzo inonga yauya. Kana mwamakadzire? Handina kunge ndakadzira asi ndakangoti pinde ndobva ndabudisa. Ndakazotya kuti wanga andikumbira. Mashoko etiri kutauraka anditi mazwe zvetataura zviya zviya. Imwemwe noumonyu tode kuti muende kotestwa nemukadzi uyu. Aiwa asati atestwa munhu waMwari. Imi ini ndina mubvunzo pakuti akati hazipi imi naye mkwasha. Order. Imimi makati pinze ibudise makazozwa sei kunakirwa kwazvo. Aiwa ndakazobudisa zvangu ndaona kuti mwana womunhu akwanisa kuita pamwiri. Rekedzai ndirasire kunze. Ndakarasira kunze. Chimbendai kune mukadzi totombozwa mukadzi. Chokwadi. Imi mai Gopito. Baba akati pinze ibudise. Anoti pinze ibudise bakatundirema. Inini hakurisa. Pamusore ngatinyarare. Pamusore imwimwi baba imimika. Imwe marume muri 2. Isusu hatina matongere etinoita ba. Takuidzorere kuna headman. Ndiwo angatoipedza nyaya yenyu iyi. Tingaswera tikatendera nokuti mwabvuma nyu mhosva dzenyu. Asi isusu takuidzorere kumbi kuna Major Street. Ndiwo mutongi gawa. Pamusore headman. Ndikuizwa. Murume wamai awo aripi? Ndeupi? Uyo. Kunozanisa rake. Baba cham kwa Gopito Isaac. Alright. Tendiri kuona pakati penyaya iyi. Mukaende kotarisa chimiro chine murume nechine mukadzi uyo. These people they take advantage yekuti murume unonga pfungwa dzakadambuka mukadzi wopfungwa dzakadambuka. Tikada kunatsa kuona gentleman una rume ane mukadzi uyo kuti angasvikire pakuita zvakadaro ere. Makanga pitori nepurpose yenyu. Exactly. Anga katoronga. Akuza usurombwa ero. Urombwa. Urombwa mwakaende kuita apo. Motora advantage yekuti munhu unotendera musoro kana statement rari kupapoka ukandonyange mupengo nepana nondokufumura. Exactly. Ende mupengo anache guwa. Unonyangana kusango iyo. Asi kusangana naye pambare pakazarana akandokona ndosvika kwakuhenga. Ngatimboita zvatakamboita zviya zvasvika ngano. Kana makasara nedhora rako unotobvunza kuti dhora rangu riya. Hino ndio zviripo izvo. Zvatinoende kuita manje. Hatitarisiri hunhu wakadaroba. Makatifumurire nyika yedu. Nyaya yekuti ipinde mudare mwangu munomu yakaende kofonwa chibvaire kuna chief. Headman Chigodora chiri kuitika mudunhu mako. Chief ana chendiri kuziya kwazoti kwachikara iyo kwaende kuitwe makuna kuna. Munyika yaMambozimunya. Ngepamusana penyu imwe. Zvemakanga muri kumbata kudaro. Muende komunyengera muriyo. Uyu kwako ndonyiko nyengere mapono. Kazoti ndikamupangizire pono ene time unokwanisa kupinda pandiri ni kwakuita zvamunoda. Chandiri kudai ngechekuti uyu munhu uyu chakupai mutongo wenyu munhu itoda kuti aende anotestwa nemi. Pakati penyu muri 2 kana makaspraya nemimi amene henyu asi tode kuziya kuti kusprayana kwemakaita imimi makaende koma-affecta here. Kana makaende koma-affecta arimetendai Mwari kuti amobatwa. Chetinokoshesa upenyu hwemunhu. Kana maka-affectwa chete mukaende komufertilizer munhu uyu munenge muri padambudziko. Zvino imimi wakakunyengerai musango ndiani? Wakazonyengera omba ndiani?
Ndio akanyengeromba. Ino mukoma mtemo unotaura kuti izvo. Akapinda se. Kana kuende kun'anga kana kuenda pabisa hoyi. Ndikasangana yafude muso chitatu. Chitatu chemakasangana nyaya yakanga yatongwa ere musabhuku chikaro. Yakanga yatongwa. Kutopinda futi. Kwako yakopinda futi zikazi ruru ribhebhi ruru. Ino akanaka ruru. Ine ndiro kutsvagira pekuroja. Bokuti ugare mutau. Ndechikupa huku dzangu chena kugara nadzo mutau dzekuti utengese. Izwai headman zvendiri kuda kutaura pamberi pedare ramambo handidi kunyepa. Musi wechitatu wari kutaura. Ndakasangana naye ari kutoenda clinic. Handida kutombotaura naye zvakashata. Ndakanoti azvigonere kuti munditi withdraw nyaya ipere. Ari kuenda clinic pachitakatira. Ipere mwakanakirwa mwaidoti ipere chiri chikuri airi. Ndaida kuti withdraw taure mutongo unodiwa kwa headman. Chete kwete kuti kumba kwake andinomboenda kumba kwake ndakasangana naye pachitakatira. Imwe mwamutumi munhu ano withdraw nyaya muri musungwa. Aiwa ndaitomukumbira kuti kudari kwetichaenda. Wozi yakanga yata mhosva yekuti manga makutoda kukwedze kuti muvharidzire zvimwe zvinhu umbo wifi rwanga achikwanisa kubudisa Mudare. Ende yalaki pakuti maenda koibvuma nyaya iyoyi. Dai mwaenda koiramba ndaida kuitira kabipi kadikidiki. Kuti mwega mwazongosvikira pati zveshuwa kadarika ari panapa akabatsiri chiro. Asi kakanhiwa kakuita kuti mubva mwafumuka nyika yese. Ende nhasi mwairi pfeka bhurugwa remukadzi. Wamupfekedza wari kumureva papo. Asi headman ndaida kumbabvunza varume maitaurirana kuti ngatiende konyenga. Maitaurirana here muri tutu uyu unonaka ngatiende konyenga. Handisaitomboziya miedzo ini ndakatosvikirwawo ndiyo ndiri kutoenda kumba kwangu. Kwakutozweyo nini yenyewe kumira kuti ndiri kutode mukadzi. Zvinhu zvinongowanika. Alright, ngachidai Chabodo namatutsa. Pamusoro pemhosva yenyu yemakapara. Zvinoita here kuti ndibvise mukadzi mumusha maakarorwa aende mumusha mwenyame ndoti munochiita sei? Moite barika. Zvinoita here? Ndakata kukumbirawo kubva kwaari mukadzi wacho kuti unoda here kusimuka achiuya kwaanoda. Imi makanga muchitaura naye, muchitaura kuti ndokutsvagira pekukulojera. Zvichireva kuti manga muine pekuti mudini, pekuti mumuise zvineraramire kuti munge muchigara mese. Kwete kumurojera. Ndakati nyaya iyi ukarambwa mumusha mwagopito unoita sei, unorarama sei? Ndakutokuzwira hangu ngoni kuti kana ukarambwa ndokutsvagira zvangu basa wosenza kutomuzwira hangu tsitsi chete. Taite chipfambi. Mwaite chipfambi nemukadzi wemunhu. Kana mwaite chipfambi nemukadzi wemunhu zvakanaka, toda chipfambi chacho chisazoitwa futi. Pamwe pakati penyu muri tu zvimwe pane ari kumuda headman. Mabvunze one side kau. Pamwe urudo uri muda Chabodo ngoti urusekerera maningi. Bebhira. Bebhira hapo. Kwete. Waimanike munhu ngemabhakiti. Anisini. Anisirini bebe. Ndopinda uyu. Anisini. Anisini ndakambonda ndakadaro. Mreshe kutaura ere muri kwa gobito. Nacho. Taura hendizi. Ndoti pamusoro. Varuma wandiri kuti vakasvika pakujairira pamusha. Ndofunga pamwe anoti sezvo baba vacho vakafa hapana mwana unogona kudini kugadzirisa musha nekuti kubva baba vangu achiurarama chaizvo chaizvo makuna asati amboitika. Ava ndana mukoma wangu ndichivaona ndaiamboarespect asi zvavatiita izvi asvika pakundirwadza mumweni. Handingapedzi mari dzangu dzemabhasi kutendera nekuda kwembwa idzi. Mwoyo wangu wandigumbura handisi kufara. Ajaira mumusha avhiziri izvi. Mudzimai wavo nezuro ndasvika kubva kumabasa ini ndakatovhunza mudzimai kumba. Naimai zvezvo nyaya dzasvika pakudai maita sei? Ndanzoti arongedza mabhegi mumba ekuti tikabva kuno Kudare ari kuenda kwayo kwaMatusa ndo kwakaita kuti ari kuenda kwaMatusa. Saka ivo vava kutotaura kuno kutaita kuya kuno Makuseni. Atosiya ati tikabva Kudare ini ndikupfeka mabhegi andichienda kwaMatusa ndo kwakaita naMatusa. Matusa ndo uyu. Iye ari kutanga. Saka ndiri kuti isu ndaende hatisugari nemunhu akadaro mumusha. Zviri nani mwatochengeta vinetsi ndatakura nemhuri dzavo zvakaitirana ngatakurei. Ndoda kumbotaurawo bichana. Ndiri Gobito. Ndikati wakatora advantage yekuti mukomana waari crippled handiti
kana kuti ari disabled. Then mushure mwazo nyaya yakanga yatongwa kwashe Chikaro. Mushure mwazo oya yekumukadzi yewe. Handiti nyaya yakanga yapera, handiti iri mumatare. Oya kumukadzi kwako mutaura kuti toda kuzotogarisana tese. Saka zvazvitori handisina zvekutaura zvanga zvakawanda. Zvitori nane kuti nyaya yangopera iende atore mukadzi sinzi ari kungomuda. Handina zvekutaura zvakawanda. Mudare mukadzi zeki. Handitadiba. Ndaremba ngekutaura. Ndaremba nekutaura kuti panobatirwa nemumwe munhu hatichaiti. Kozi ndingaita uri hosha. Unokona kuti uraite inini. Kana ndikafa inika hapana unozoreya kunditema. Hama dzangu tinotoa chokwadi. Handinyeperani. Kuti tikaona panoka pakadai ndaremba nekubvunza nemunhu. Zvekuti kana muri imwe munokwanisa kutaurawo mwega muone kuti ndizvo here zvinodanoita. Ese hapana kumana. Kuba ndamubvunza kuti mukadzi wapumba umwe tiyai. Wabati ndiye. Pani pendaida kumbotaurawo bichana chete. Musi watakatongwa kwashe Yonino. Wakazvibhiga uyu murume uri apo. Kuzvibhiga tiri kupinda mudare kwautanga umbozvibhiga wadai. Zvinotaura kuti kuzvibhiga. Kana dare riri pano angaripo anozvichiti witness. Wakazvibhiga. Akasimba. Aona uzvibhiga here. Andisaibhige nyaya yenyu ndakazi mupondo yauya apo inoda kukuponda iyoyo. Angataura mukadzi wacho kuti pari kuenda ngekupi. Egara amuna imwe hama nyere moyo naye. Oh. Alright. Ndati andiri ngaregeriba kwenda kotere mhosa yakaparwa kuno. Saka pamusoro ibaba. Anditi mwaizwa mhosa iri panapa. Ndiri kuizwa. Munoti kudii ndipo? Ndiri kuti dare ngarigadzirise mambo ngaagadzirise Changamire. Haina kunaka ba yakashata kuputse mushawo mukwambo wangu. Anditika. Zvakabvira kundigumbura izvi kuti uya ndiri kutsveruka ngezvakaitwa uno zvacho. Tazvina kunaka ba kuuraya mushawo mukwambo wangu. Anditi. Azvisenzi chiroba. Mwana mukwambo munyowani zvenhai baba. Handizivi mukwambo munyowani ba. Handizivi mukwambo munyowani ba. Chihure chaitwa ichi. Mandisa. Right, saka mwatipoitwa senyimi. Gadzisai Changamire. Kuti zvinake pano. Chidini totore mwana wanyu kumuise kuzvikomba here. Vabatsirane kuchengeta kana kuti zvozvi. Ngagare narume ake. Kwete magomba ekupedze nguwa ngoti achazondonga achindodanana futi. Akagara nemurume wake mwana wanyu anenge asingachanyengera mba. Ndo pado kuti pagadziriswe muChangamire. Pagadziriswe kuti papera apasi kujeka bangoti pakutogadzirwe dambudziko rakakura pane akwambo angu. Baba, kana mwana wenyu akabva kumba kwenyu. Tangisa. Kana mwana wenyu akabva kumba kwenyu musina kumupanga kuti kana waenda mumusha memunhu hauiti chihure wakumba kwemunhu ma. Saka hapana kugadzisa kunoita mambo baba kuti aswere kutaura kuti imimi murume wenyu muri kutaura kuti agare nemurume wake. Yatotsvina kwaari murume uyu mukadzi uyu. Muri kupazwa. Saka imimi mauchiteerera zvautotaura mambo apo. Zvakafanana semuono ndiri kuona apa kuti iye murume uyu wanga agara atoti uri kuda kutora mukadzi uyu. Ndiye akutora mukadzi aende kogara naye. Maatopopa kuda kutarisana kuti muone kuti maita sei nemurume uyu kumusvipisa kwamaita. Panofanira kutoti patoripirwe murume uyu kuita kwamakaita. Kwete tsvina dzemuri titaura kuti agare nemurume wake. Handiti mupfuma makatambira. Zvakanaka kumashure. Makuchimutaura kuti mukwasha chishingirira kugara nemunhu wahura. Hura rinogara runaro mumusha. Kana mubhaibheri chaizvo zvinotaura kunzi munhu akaita upfambi ngaafambe. Asi muroho unobva. Maite basa madzishe. Ndofunga nyaya iri pano yakatijekera tese. Baba zvari pedze kuda kutaura kuti arambe ari kwagopito andoni chiri chinhu chakanaka. Nyaya yato apo headman nedare. Arume aya akadherere musha wanhu aya. Anga mikwimba yarume. Manga mashaya vari kwendi kumboponera kana dai kuti BP ranga rakwira. Mitombo yadai. Chokwadi chiripo ngechekuti zvamakaita zvinotinyesesa mutana. Mukadzi wato awenyu avachina chitsotsi. Taiti pamwe zvinogona kuita zviri nane but hey mwafumure mutana.
mazvita. Aiwa, inini ndaenda kuti mukadzi unoende kumba kwenyu baba iwe. Murupazwa. Mukadzi haachagari kumba iyo bai. Unoyo kumba. Kana dai mwana wangu akahura unoyo pamba pangu. Kudzoke pamba. Hati mwiti owe padare pano tomuise musango futi isusu panapa. Murupazwa. Mwana wenyu mchapo imi ngwete kuti zvichataura headman. Zvichataura changamire kuti aya anhu anopanishwa sei nezvaaita munyika muno mwazimuya. Zvisikadiwi. Murupazwa ndozvitiri kutokarire kutozwa badzi kuti anoizwa sei. Asi zvokuti adzokere kuye ineno. Tinenge tatouraise mwana tonga tisingazivi zvinenge tichiita. Asi kutoti imimi motoziva kuti mwana wangu washaisha unotoyomako mangu. Muone kuti muita sei. Taurai. Egara amuna imwe hama nyere moyo ne. Pana ba komana wangu esari kubata. Oh. Alright. Ndinda ati andiri ngaregeri bakwenda kotere mhosa yakaparwa kuno. Saka pamusoro ibaba. Anditi mwaita mhosa iri panapa. Ndiri kuizwa. Munoti kudii ndi? Ndiri kuti dare ngarigadzirise mambo ngaagadzirise changamiri. Ina kunaka ba yakashata kuputse mushawo mukwambo wangu. Anditi ka. Zvakabvira kundigumbura izvi kuti uya ndiri kutsveruka ngezvakaitwa uno zvacho. Tazvina kunaka bakuuraya mushawo mukwambo wangu. Anditi. Azvisenzi chiroba. Mwana mukwambo munyowani zvenhai baba. Handizivi mukwambo munyowani ba. Handizivi mukwambo munyowani ba. Chihure chaitwa ichi. Mandisa. Right, saka matipoitwa senyi mimi. Gadzisai changamiri. Kuti zvinake pano. Chidini totore mwana wanyu kumuise kuzvikomba here. Batsirane kuchengeta kana kuti zvozvini. Ngagare naro make. Kwete magomba ekupedze nguwa ngoti achazondonga achindodanana futi. Akagara nemurume wake mwana wanyu anenge asingachanyengera mha. Ndo pado kuti pagadziriswe muchangamiri. Pagadziriswe kuti papera apasi kujeka bangoti pakutogadzirwe dambudziko rakakura pane akwambo angu. Baba, kana mwana wenyu akabva kumba kwenyu. Thanks. Kana mwana wenyu akabva kumba kwenyu musina kumupanga kuti kana waenda mumusha memunhu hauiti chihure wakumba kwemunhu ma. Saka pana kugadzisa kunoita mambo baba kuti aswere kutaura kuti imimi murume wenyu muri kutaura kuti agare nemurume wake. Yatotsvina kwaari murume uyu mukadzi uyu. Murupazwa. Saka imimi mauchiteerera zvautotaura mambo apo. Zvakafanana semuono ndiri kuona apa kuti iye murume uyu wanga agara atoti urida kutora mukadzi uyu. Ndiye akutora mukadzi aende kogara naye. Maatopopa kuda kutarisana kuti muone kuti maita sei nemurume uyu kumusvipisa kwamaita. Panofanira kutoti patoripirwe murume uyu kuita kwamakaita. Kwete tsvina dzemuri titaurira kuti agare nemurume wake. Handiti mupfuma makatambira. Zvakanaka kumashuro. Makuchimutaura kuti mukwasha chingirira kugara nemunhu wahura. Hura rinogara runaro mumushairi. Kana mubhaibheri chaizvo zvinotaura kunzi munhu akaita upfambi ngaafambe. Asi muroho unoba. Maite basa madzishe. Ndofunga nyaya iri pano yakatijekera tese. Baba zvari kwedze kuda kutaura kuti arambe ari kwagopito andoni chiri chinhu chakanaka. Nyaya yato apo headman nedare. Arume aya akadherere musha wanhu aya. Anga mikwimba yarume. Manga mashaya vari kwendi kumboponera kana dai kuti BP ranga rakwira. Mitombo yadai. Chokwadi chiripo ngechekuti zvomakaita zvinotinyarisa mutanha. Mukadzi wato awenyu avachina chitsotsi. Taiti pamwe zvinogona kuita zviri nani but hey mwafumure mutanha mazvita. Aiwa, inini ndaenda kuti mukadzi unoende kumba kwenyu baba iwe. Murupazwa. Mukadzi haachagari kumba iyo bai. Unoyo kumba. Kana dai mwana wangu akahura unoyo pamba pangu. Kudzoke pamba. Hati mwiti owe padare pano tomuise musango futi isusu panapa. Murupazwa. Mwana wenyu mchapo imimi ngwete kuti zvichataura headman. Zvichataura changamire kuti aya anhu anopanishwa sei nezvaaita munyika muno mwazimuya. Zvisikadiwi. Murupazwa ndozvitiri kutokarire kutozwa badzi kuti anoizwa sei. Asi zvokuti adzokere kuye ineno. Tinenge tatouraise mwana tonga tisingazivi zvinenge tichiita. Asi kutoti imimi motoziva kuti mwana wangu washaisha unotoyomako mangu. Muone kuti muita sei. Kudora kudai. Mwana wemuri kuona musikana uri apo tetacho awo. Akapfimberere musikana uyu. Echione kuti pfungwa dzawo dzakafanana. Pfungwa dzawo dzakafanana ndiri kutaura kudai ndechiti ndiri baba awo inini. Mwana uyu wakaberekwa ndimukomangu. Ndode chokwadi.
zvakaone pfungwa dzeuyo zeka nedzemukadzi wake dzakafanana akati agare ese zvinodini zvinoita handi mwazviona ko isusu magombiro tazouyei kuti tiparadze ana akadai avo headman ipo papo pari kundirwadza noti mutemo uyo ukawo kana mapurisa anoziva kuti zvaakaitire mwana wangoti chirema uyo chirema kwakupinde kobvise rudo rwaanawo ari airi awo akandirwadzisa handidi kunyepa noti dai uri mutemo unoende mberi chaiwo chokwadi chakanaka inochipupura chiri chokwadi noti akatospreadhe mwana ipapo tode chokwadi zvizoende mberi zvine evidence yamangwana ndo chokwadi chendiri kutaura ndiri pano ano ndari kuti ndotsigira pfungwa iri kutaurwa ngemurume uyu zvakapa akatongwa vanhu ava tete vari apawo ndio vakabatanidze vanhu ava vaona kuti zeka ungagara asikatororiba upenyu hwake kwakoona futi mukadzi uyo kuona kuti ndiye akaumbiridza zeka ana kopfimbe mukadzi uba kupfumbirwa nditete saka dare mungatonga zveshuwa muchiti waparadzane asi mwakuwadza zeka uchagara andori bhachera kusvika futi tete atsvakira futi saka uda kwakuri kuti arume aya akaya akapinde koputsemba yazeka wakava ngavapuhwe mutongo unorwadza kuti amwe vanhu vasabva vakazviita imba yazeka irambe yakadaro because vanhu vasi kuziva kuti zviri kufamba sei ndatenda hangu regai titaure techiti masoko iwonawo ari kuzika mukati mwevanhu wese wese asi regai ndiuye ndechipetuka ndechiti mhuri yekwagopito torai murora muende kopetudze kumusha kwake mwotura mutaure kuti hamunawo zviro zvese mwazviona ngekuti akazvionawo iwo aende kotura abve mumako mwawo iwona mutezara anochizoziyawo kuti ade kugovere kupe wakanyenge mwana wawo ngekuti hazviitiba kuti muende komanikidze mwana wazekawo munoda kumanikidze kuti aramba aine mukadziwo akaende kuende kuzofa unotaure kuti dare rakanditaure kuti gara nemunhu wondiorandura isa saka anhu ekwagopito endai mwotura mwotaura kuti masoko ndiwa isusu mukwambo wenyu chiendai kune mukwambo wenyu apeno ndiani zita racho chana chobodo yenyu ndiwo wa mukwambo wenyu ndiko kuti zviro zvese zvifambe asi dare rashe rinode kupe mutongo arume iwona airia anode kuti zvisati zvakamboitwa ba mukati mwenyika ino zviro zvakadaro kunatse kutore mukadzi womunhu kudaro kuite bicycle natsai kutonatse kutorange zvekuranga chaiko chiri kumudare aushadi ere murume aushadi wakudaniwo ndoda matutsa Nobi. Uyu wanga. Oyo. Ndiriuzvinzwa. Ndiri kupokana nazvo nokuti ndiri kunzwa pane nyaya dzemimba pakati pemukadzi iyeyuyu. Chimira kwakadaro tichifamba nenyaya takuipedza chinoita ngechekuda izvi ndinofunga ndataura pamusoro pevanhu ava kuti varwere hapana munhu anga ambonditaurira ba kuona nekutaura kwavo tsanangudzo dzavo nezvevari vanhu ava ndatoona kuti patone 1B shot saka imi makatora advantage yekuti pane 1B shot iripo mshuva mwaende kuita misikazwa yenyu dai mwakaenda pane wakati hwe nedzimwe dzenguva mwaisvipwa mate zvemaende koita maende kokanganisa rugare nechiwako chevana wakaende kotorwa nevanhu wakaende kovabatsiridza nezvevari wachedza kuumba urwere hwainavo vanhu ava kana pakaita mwana kana vaine mwana handifungi kuti mwana wacho akaita zvakaita vabereki chibereko icho chaifarwa kuti chikure zvakanaka chichibatsiridzwa kuchengeta nemadzitete kuchengeta vanhu ava kusvikira chakuziva zvichiri kuita nekona huru neurwere huri pamusoro pabereki ake mwana yena waikwanisa kuzochengeta vabereki vake asi mwaende kopagura makondema uyo muri kumuramba wakuende kotambudzika
uyo rusara asina mukadzi uyo wakuenda kotambudzika pamusana penyu imwe murairi. Teramirai pamusana penyu imwe murairi. Ukama hwemurume, ukama hwemwana uyo nevabereki wake nekurwere hwainawo nedzimwe dzenguva kwavatoti zvatibvawo wane munhu unomuchengeta. Musharukwa mavuka kuti ungamuchengete kuendepo. Ozviti kamudzosere pamba pake musharukwa uyu mwatotora advantage yekuti hapasina chatikontrora. Yati asi kuna sikati ngoma chirohwa unga ngoma yeziyoni seri neseri. Muri kuzviona zvinoita here varume? Ino mutemo wedu manje unotaura kuti ukabatwa nemhosva dzinenge dzakaita seidzi dzine macharges. Saka ndati kubvunza kuti wakanyengera musango here? Wakanyengera kupi? Mukadzi akati ndakanyengerwa musango nemumba. Mwese mwakanyengera mumba. Uri kuramba kuti ana unyengerwa musango ndiani tibva taita chanhu chacho. Amukumurire bhurukwa ramakumurire akamita mumba. Ruti ana unyengerwa mumba. Ini ana unyengere mumba kutaura chokwadi pamberi pedare raheadman. Chokwadi kudai ndiri panapa kudai kutaura chokwadi. Wakanyengera mumba. Wakanyengera mumba. Alright. Chimira muchiona zvinga kuita manje. Kazhinji kacho ngatiteerere. Ngatizwanei. Kazhinji kacho ndinenge ndichida kuti chokwadi chibude. Ndobvara here dare rangu. Dare ngerangu nekodzero. Handudhererwa. Kana mwaya pano mwayotongwa kwete kutonga. Togona kurivhara zvizvi kwatoombera totoenda. Pane makezi aundoendesa kwamambo. Chiitiko chakadai chiri serious. Usiri kuda kuzwa zvepanapa ngasumuke netsoka dzake mbiri akavhara muromo wake oenda kumba kwake kwabva. Kwedu kuyatisira confusion tichigatsira nyaya dzakadai. Ziri kuitikawo futi pako papo. Tichakona kugara apa. Togadzirisa sei rute noizi pari kugadziswa yangu. Ngatikure kana zvitsura isati atsiurwa ba. Zvemakaenda kuita makawakanganisa. Muri kuramba henyu asi andichakwanisi kuti ndikuitire utsinye hwacho ndada kuti ndiite. Bozi mwaikwanisa kunyara pamberi pedare. Ndomuti ari kumurewo papo makumurira muite mumba imwe. Omurwa ndiro kumeso kwenyu kana musina kubva mwaonini. Murondodzungudzeko munobudirwa here. Zvese muri kundoramba nekunyenga hamusunyenga ba. Munyengere kusango mukadzi uno ndiri kuenda naye. Kutonyengapo musango nemumba zvakatofanana. Tichitonyararai. Hosha kubata apa kuti mwavhuma kuti mwakamunyenga. Kana mwakanyengera musango mukanyengera mumba munonyenga. Mana kunozuva handu kunyengera ngoti makanyengera. Ndinoda kuti muite manje varume chinhu chekutanga. Mumba mwakanyengera. Ndoda kuti mwanyengerwa pamubhedha here kuti pasi. Pasi mwamakafuka mablankets. Mablankets ema makafuga ndimwe muda kuti mutore mablankets enyu emafuga nevarume wenyu. Imi muri tu muda kuti mutengere murume mablankets ake makanga muchifuga. Munazondizwisisa? Otherwise uchakwanisa kurwara uchakwanisa kuita sene kukumira mbasha dzake. Zvimatoitira sango zvakanga zvitori nani. 1 2 mwaparadza imba yemunhu. Kuti achazoona murume uchazomuroora kana kuti mukadzi uchazororwa naye uyu pachazvichamutorera nguva. Munofanirwa kumuripira murume. Wamatutsa mombe 2 nembudzi 2, iwe mombe 2 nembudzi 2 dzekuripira murume. Inini wacho kuno mahwanda uswa munyengeri muivhira babangu ba. Ngemakwiza undoti pano napo mwapa pamusoro pemukadzi pano napo pamusoro pemukadzi munonyepa. Muri ndipa why imi muri ndipa why. Why nemombe 2 nembudzi, why nemombe 2 nembudzi. Next week enenge ndine dare iyo ndoda zvinhu zvacho panapa. Mosainana mabhuku movharana. Iri mari headman. Iri mari mombe $300. Mbudzi $35. Why $100. Musaonza zviri zvipuyo. Zviri kutunga zvedu matangamo nekuita misikazwa munonza iri mari. Murazondizwisisawo. Iwewe muridzi wemukadzi zviri kumwe nowejira kufuga nekuwarira. Zvinoitika mukati mwekurarama tarisa zvauri nezvine mukadzi wako nyama zacho zvitarisei. Vanhu vakatora advantage pane zvinhu zvemuri kuona zvamakanga manasi kuona zveshwatika daika vana vangakwanisa kuti vadai. Pane kuti mwana azofa mumusha achizonga rakuziziba mbomnini rakafarisina mukadzi. Ndosaka akanga atsvakirwa mukadzi. Muri kupaona? Saka zvandinotarisira ngezvekuti isai paskero nyaya iyi. Musabva marwana kunze kwemaoko. Kana iwe vari kuti ukawaripire munhu wanyenga mukadzi wake watorora
tosangana kuna Zambezi. Ngauye futi anyenge. Uyai futi. Monyanga futi. Uyai futi munyange. Uyo mukadzi uyo sevabereki se hama dzemurume ndimwe munoziya dambudziko renyu. Kana zvichikwanisika munofarwa kuti muende nemwana uyo kuna vabereki vake mogara pasi muedza kumudzidzisa muri pamwe chete vonga vari muimba imwe cheteyo. Mainini zvemuri ndimode kuenda namatutsa maonyenzi nemaoni naye maipuwa nemavheja amuchaoni kuna maikuru iyo. Zera renyu ro pamwe zijaindi munokupirwa mafuta anopisa kana kubva maurayirwepo kana upuwe poison. Hazo zvitarisiri munorwara ngekuda matutsa we. Edzai kogara pasi moisa pfungwa pamwe chete. Chandaida kungotaura mapossibilities ekuti azongoramba achioni nechinyengana anenge angoripo. Since nyaya yakanga yatongwa uyu wakutouya futi. Wakuuya he mashure mekuti nyaya yatongwa kwakutondoda kutsvagira imba ndoda kuitira zvakati. Saka common sense dzinototaura dzega kuti mapossibilities ekuti azowanana futi aripo ekuti anyengana. Saka isusu tichazoonawo zvekuita. Yajekeswa zvakaita futi unongo yachitaura. Takatopa rerutsa tiri kuti tinomuregerera asi hazvichaiti ngezvaanoita. Uyu watorongedza mabhegi uyu kuti tikandobve kudare hatichadi zvepano. Saka hatichapagadzirisa hatichapapa. Ndine urombo dare riri kuramba. Hazi ndamuregerera maningi. Hakuna baba boy. Imimi mudo kuripire anekwa gopito ngombe 5 mazizwa kuti nyaya mbotongwa mopetukirira heko nyenga he. Handisi kuda kuzwe umwe muromo futi kana marambe zvetiri kumutaurira pano izvi kaizvi. Right. Seri kwemakomo. Amurambi. Nyora yapo headman. Unotaura ndo zvandinotedza. Right, good. Nokuti mhepo ndo peyadini? Peyananga. Kana muchatere kwa kwambo kuti moshani yandomera. Zvatotaura headman ayo hatazviramba. Ndoona kwagopito kune mamasters akati wandei ungadai akatorwawo dharo. Takangoitira hedu ndii ndakazoikontrola nyaya kuti afana musadaro. Ndinongotaurawo hangu general. Wakadheri yake ngoti apagari anhu anonga ari kumabasa asazojairira kudaro. Rochabodo runouti nyizimera ngasvika kudaro chonyenge mukadzi womunhu. Mama kuti ng'ombe ngani 2 nembudzi 2. Ng'ombe 3 nembudzi 2. Anofanira kusiyana nge2. Hakuna kwajaidza ba. Ehe. Ya. Anofanira kuziya kuti ndiani mukuripo papo muri 2 apa? Chinyi. Muri 2 apa ndiani unokurira umwe apa? Chabodo achakotutara asi kuti ndokudawo waikona. Ngatidai. Ngatiteeresanei. Mhosva dzinenge dzichiparwa matinenge tichifambawo. Asi dzikange dziri kuparwa ngatisasatonga takadzvara demo ba. Tinofanira kuradzika matemo pasi nokutonga mhosva dzenyu. Kune mhosva yamedha chayo kuti munhu chibhakera bha munhu kwati game kwakufa. Ine macharges ainenge inayo. Mamwe macharges andinoende koisa. Andisi macharges emusoro mangu ba. Ndinisa macharges anenge ari mabhuku. Kuitira kuti ikange yamangwana ndinenge ndine madariro andinoita. Ndinokwanisa kukovha charger ine misikazwa munenge muri kuita. Ndikakuti ng'ombe 5 zveshwa ng'ombe 5 dziri kutaurwa izika munodzione papi apo. Imushinyengere munhu matimati nemaonyenzi. Munodzionepi? Tindreze mtidzona kuti mudzona dari riperi. Adzioneka nditi. Regera ndichikuti pamombe 5 dzataurwa dzawandisa. Ita kuti une mombe 3 une mombe 3 nembudzi 2 mbudzi 2. Mandizwiso. Handina ndinoti uyu ndokupa mutongo mushoma nokuda kwokuti kunyenga kutunda. Hamuna kutundira Mwari ere mwana. Mwese murairi. Unoramba kuti handina wakapfekera chivhomora ndiani. Wadzirwa kwakuvhomora wadzirwa. Musati titaure zvisina basa tiri vanhu vakuru. Mombe 3 nembudzi 2 mombe 3 nembudzi 2. Musa 15 ndiri kuzvida zvinhu izvozvo pano.
nehwai dzangu mbiri uya iri mari chekutotanga kutonze hwai dzangu mbiri $100 $100 moya $300 $300 which means 900 plus $70 970 musi wa 15 na 8 o'clock ndokudai pano nezvinhu izvozvo tauraitizo tatokumbirawo mazuva uye matochaji acho kuti akatiomera saka modondipa mazuva enyu imwe tai kuti kutokumbira kubve kwemuri kutokumbira kuita izvozvo izvi kukugadzirisai kwandiri kuita ndinoda kugadzirisai pachiwanu ogona kuendesai koti imwe hamudzokiba imweokuendesai koti saka mutongo ndiri kutokupai mutongo wekutoti or even kana mukaenda kudare kwamejasirika unoona zvechiwanhu wakashapurwa munoende mukati imwe nedzimwe dzenguva mwaindomukwira asina kugeza mwana uyu pamwe musina kugeza pakupera mushingo muzadza tsvina uyo achibuda chizaza tsvina uyu ine zvake zvabva nazvomba kwake une zvake zvabva nazvomba kwake alright yenyu inofunga ndapedza nayo ndati musi wa 15 moya nemiripo yangu pano 15 April 15 April ndokudai pano na 8 o'clock nemiripo yangu ndaikumbira kubvunza kuti pamweni mari iri kuti tinetsei kutsvaka tikange taonawo yatinonga taona yachitouya tinokumbirawo kuti mutipewo nguva yekuti yakatirebe kuti tiitewo magawo ekuti tikwanise kutsvaka mwamboteedzera zvendataura first sasa after beating zvakanaka imam tanga wamboteedzera zvendataura nowe first then ochizokutaura zvekuita kumberi zvakanaka imam tatenda munhu unoteerera unooneka nepaanouya napo pacho uya musainewo mabhuku mangu usingateereri kuti chamubata musi wacho iwowo umwe naumwe ngawanyore wega iwe matutsi anyora wega wati ndakabatwa nemukadzi wemunhu ndikaripiswa zvakati ndiri kunza musi wa 15 chabodo ndizvo futi nyora wega sigine chako pasi nhamba dzako dzechitupa nefoni nhamba yako mutemo chacho manini sekretary anofanira kunyora iwo anofanira kusaina ndozvinoguma zvachimuzvishashiri